Welcome to Zimbabwe. My name is Itek. One mfana arungoongorora nhau dziri kuitika pazimu. Vasati vasubscribe kuti mukomana aende mberi. Right, nhasi nhau yandinayo hama vadiwa muri yeZimbabwe inhau inosiririsa, nhau inodzimba. Munoziva mukurarama vabereki vanenge vachishingirira kuti mwana aende kuchikoro, but nedzimwe nguva zvinozongopfuura nepamwe. Right, nhau yandinayo inhau yepaCUT yakaitika nezuro. Tine musikana akatisiya anonzi Talent Chari, uyo akatsikwa negonyeti rehaulage truck panzvimbo iri pedyo neGreens building paChinhoyi South TM. Ndofunga vazhinji munopaziya. Mwana wepaCUT akatsikwa negonyeti. Zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinorwadza mavadikani. Vabereki kazhinji vanenge vakatarisira ipapo, vanenge vakatarisira kuzochengetwa nawo sezvo vachimuendesa kuchikoro. Ati mwana akatsikwa akatisiya akafira pasport, zvinonzi akatsemuka musoro pasport. Asi chatinoshuvira kana kuti chatinokumira kumhuri yeZimbabwe, tinofana kuva nerubetsero kana kuti ticheme netariro kumumwe wedu. Tinoti mhuri yekwaChari yarasikirwa, mucheme netariro inzira yevazhinji. May Yeso rest in peace. Thank you. Subscribe to my channel. My name is Itek. Regai tokupai zvizere nedzimwe. Subscribe kuti uve nema notification. Don't forget to subscribe. Thank you so much.